People of Zimbabwe, thank you so much for joining this wonderful live. Nhasi ndichataura nechishona. Chikonzero ndechekuti nyaya yatinoda kuti titaure nezvayo panapa inyaya yekuti tikubatsirei vanhu vari muSouth Africa. Kana muri ku alright. Kana muri muSouth Africa ngatitaurei. Right. Share live inoi panga paFacebook. Ndikumbira mushare live. Toda kuti tibatsirane. Nyaya toda kuti tibatsirane nayo ndeyekuti vazhinji muri kunetseka kuti toita sei, toda kubuda muSouth Africa. Saka toda kuti tibatsirane kana muripo. Muri kuti toita sei kuti tibude muSouth Africa. Find it, book it, make it. Right, just hold on. So ndoda kuti varipo panapa tibatei paWhatsApp, mutaure situation yenyu, mubva masiya namba dzenyu. Mutaura situation yenyu, mosiya namba dzenyu kuti mobatsirika sei. Tobva tabatsirana. Ndiri kushare live paFacebook. Right. Saka imimi zvamunoita kushare live inoi tobatsirana. Right. Namba dzekuisa paWhatsApp. Right. Ndo dzatoda kutoisa izvo so. Right. Fonai paWhatsApp iyi. Motaura nyaya yenyu. Then toona kuti ngabatsirane sei. Share nyaya yenyu toona kuti tingabatsirane sei. Handina masolutions ese, but ndoda kuti tionesane. Nyaya iripo ndeyekuti ngatikonektanei. Kana uri kuPort Elizabeth, kana uri muJoburg, kana uri kuMpumalanga, kwauri kuziva kuti ndo kuri kuda kuuyiwa, ukasharewo information zvinobatsirawo kuitira kuti vari ikoko vasazosvikirwe vasina kugadzirira. Ndo nyaya toda kuti tibatsirane. So I am hoping kuti muchashare live inoi. Kana muri kuona as a rebroadcast, tibatei zvakare panamba idzi dziri pascreen kuti tionesane. The goal ndeyekuti ari muSouth Africa hatifani kurasikirwa neupenyu hwako nenyaya yekuti hauna hama. That's what we want to avoid. Kuti kana uripo, Mukoma More Boys ndanichitrai kuwabata varatidza kuti vari busy, is one of the people that can really assist you. Mukoma Shelton Chiangwa is also another person that I'm still trying to get hold. Kuti tibatsirane. There are other forums ziri muJoburg that I cannot disclose now because they also want to remain anonymous. Vachityawo nyaya dzekuti vanozoatakwa. But kana iwo uchiziva kuti uri muPE, uri muJoburg, uri muCape Town, uri kuziva kuti pane information yaunayo, tokumbirawo share that information kuitira kuti vanhu vari kunzvimbo ikoko vakwanise kudi sorry guys, vanhu vari kunzvimbo ikoko vakwanise kubatsirika, because tikanyarara neinformation vamwe vedu vacharasikirwa neupenyu. So that's the goal of this live, ndeyekuti tionesane. Alright. I'm quite busy here guys, so those ones that want to call me. So if you are there, you have your situation, toda kuinzwa and togona kuti tuone kuti angakubatsire ndiani. So let's share this live.
toona kuti zvakamira sei. Varipo vari panapa ndokumbira mushare live ine kana kuilaika so that tionesane kuti tozvifambisa sei. I need to switch on this, switch off this. All right. Yeah, saka kana uripo uri kuti ndine situation yangu, ndine situation yekutanga yandinayo panapa that I wanted to talk about. We have a family vari ku South Africa. Ari kutaura ndiri kuCape Town, ndine mukadzi. Saka ndaida kuziva kuti right vari kupi havasati vataura but vati ndinenge ndiri kuSouth Africa, right. The best way kana pakadai so, kana mari ichiwanikwa itai kuti mukadzi auye kunoku. Ivimi semurume motsvaga pekuti munokwanisa kunge muri varume, because what people are doing is at the end of the days imimi mukazowanikidzwa mune mhuri manje, they are not going to spare you. So what we must understand, zvatofanira kunzwisisa ndezvekuti vanhu ava vari kutirwisa vazhinji vachona vanhu vekutoti havasi vanhu vekurizana navo, vanhu vakangofanana nekuti, sorry to use this example, vakafanana nekuti kana dziri nguva dzemusangano ziya ukanzi iwe hauna kuenda kumusangano, ukawanikidzwa uri pamba, vanhu vaya vanongokurova. Havasi vanhu vekuti ucharizina navo uchada kuti yakudididi, vanongokurova. So you must understand kuti itime yekuti vanhu vanenge pane mob yekuti munhu ada kuprovha kuti ane basa rakaita. Remember, pane mari dzinenge dziripo apa, pane mari dzinenge dziripo. So everyone anenge aripo ada kushowa kuti inini ndine zvandaita. Saka ndo maitiro avanenge vachiita vanhu. Ndiri kushandisa shona nekuti ndiri kuda kuti tinzwanani, nekuti tikaishandisa chirungu takutoudza vanhu vatiri kuda kuti tibude munyika mavo. So ini ndakagara muSouth Africa, handisi kutaura zvekuti nekuti ndiri kuZimbabwe or ndiri kutaura from a point of privilege. Ndakatogara kuSouth Africa, inzvimbo shoma dzandisingazivi. Vana Port Elizabeth ndokwanisa ndambosvika hangu, but Durban, vana Mpumalanga, vana Limpopo, Northwest, Gauteng mese ndomuziva, Free State, Northern Cape ndomuziva. So I'm not talking from ndakagara muJoburg for more than 14 years. So nyaya iripo ndeyekuti kana uchiona kuti kuno kwari kugara kumikuku ikoko, kana une mudzimai gara hako wabuda woita kuti mudzimai adzoke kuno, tseketudza utsvage mari udzoke. Madzimai nevana ngavadzoke zvavo kuno kuZimbabwe, ngavaende zvako kumusha. That's the best way, because chichaitika ndechekuti iwewe uchazorasikirwa nemhuri yako. Zviri nani utsvage nzvimbo yauri kuziva kuti hakuna, enda unotsvaga refugee somewhere iwo semurume, but vana vadzoka kuno kumusha, uchitsvaga mari dzekuti wodzoka sei kumusha. Nekuti tell you what, vazhinji muri kutiza henyu kuno kumusha, but kumusha kuno kutori nemamwe maopportunities ari nani ekutoti munogona kusvika mukatotanga kutoita zvinhu zvenyu zviri nani, especially kana mune skill yamakawana muSouth Africa. Kana mune skill yamamuchiita, manga muri kuita deco, mamuchiita catering, mamuchiita chii, varipo vanhu vari kuno kuZimbabwe vasingazivi zvamunoziva, vekuti mukasvika mukapinda mumarket munosvika muchitoita take over market. I want to tell you a story inini yezvandakaita inini ndichibva kuSouth Africa in 2022. Takasvika muSouth Africa, takasvika muZimbabwe, takasvika tikatopinda muindustry yecatering nedeco tisina any other connection, but just one event yatakaita muHICC, it was a birthday of someone. Then we met this lady Danana Shugeta and his butterfly.
ndobva tasangana naye ndobva atiti we have got a official opening yeplant yekunashpens. Would love to use your services. Tawana zvamamakaita panapa, it was nice. Mind you, we just did a deco for a friend, and that is what started to connect us to other jobs. Saka, the thing is, if you come to Zimbabwe, one, kana wanga uri kuita zvecatering, kana wanga uri kuita zveplumbing, kana wanga uri kuita zvekuvaka, kana wanga uri kuita zvecarpentry, kune vanhu vakawanda. I know a friend, a fellow church member, akabva kuSouth Africa achiita zvemakabhoards. Akangosvika munomu tobva tatanga kutomaketa makabhoards ake paFacebook marketplace. Within 6 months is now an established business. Saka kana une zvawanga uri kuita muSouth Africa, une basa rawanga uri kuita, basa iroro just transfer it wotoya naro kunoko and you can find work. Kana wanga uri waiter, usamirire kuti kwanzi no handizowani basa kunoko, unotokwanisa kutosvika kuno. Kune marestaurant ari kutovhura kunoko, ivo vana rukama maziva vari kutovhura. There are other restaurants ari kuvhura muno muZimbabwe akatowanda, that you can come and find work. So don't wait uchiti hakuna mabasa or handina zvandokwanisa kuita, especially kana wanga une basa rawanga uchiita muSouth Africa. There is a lot that you can do. Asi kana uchigara mumukuku, ungave uri kuKaelicha, ungave uri kuTokoza, ungave uri kana muri se uri kuKaya Sense, kuDeepsloot, uri kunana Cliptown, all these other places dziri kunana Mamelodi, kana uchigara mumukuku, kana uchigara kuTembisa, uchigara muAlexander, kwari kugara mumukuku, buda mumukuku. Zviri nani hondo iyi ikuwane wabuda mumukuku, nekuti ikoko those guys, mind you, nyaya inoitika ndeyekuti ucharohwa vanhu vaya vanongokurova nekuti vanenge vane jealous rekuti you are a foreigner. Ndo vanhu vanototaura navo ndo vanokutengesa. They will come to you during the day vototaura kuti hano we are against zvinhu zvikuitika, but in the evening ndo vanoenda kunotengesa kuti varapa. And when these guys come vanozoya vachizokuataka, they are not the same guys vamunoswera muchitaura navo. But in some instances kuDurban ndakatonzwa kuti vari kutosvika vachitoataka maneighbors enyu, ndo vari kutokubvunza kuti muchaenda rini. So we must know kuti chinhu ichi chinotori nepolitics mukati. Saka hatisi kuzochimisa nekutaura zvakanaka oro nekuti tinomirira vana UN kuti chichi, they are not going to help us. Pavanozosvika tinenge tatoemirwi nemirwi yemakuva, and these guys, they will not even act. Saka this is just a word of encouragement kwamuri kuti kana uri muSouth Africa uchinyatsoziva kuti mapepa, even une mapepa, but uchigara munzvimbo 1, uchigara munzvimbo yari kuziva kuti uri kugara kulocation, kwamuri kusangana nevanhu vari kutomboita toitoi, usamirire kuzongoitwa catch up necrossfire, because pamuchabatirwa or pamuchavingwa muri mudzimba dzenyu, these guys, they are not going to spare you. Panozosvika mapurisa munenge matoitwa kanyama. Ini I remember ndiri kuSoweto, takanga takagara takagara paitori pacamp, you know, vanhu vachingotaura kuti it's very bad, that thing that they are doing, it's very bad, but in the end manheru maitosvikirwa. Saka I'm saying it's better to find a place yekuti sedha iri protected by the police, munogara ikoko semhuri, kana kudzoka kuno kuZimbabwe, wouya wombotanga until this election is over, because kusvika maelections apera vachanga vachingoshandisa this, because mind you, kune mapolitical parties vada kutry kucapitalize this election kuti vada kuratidza maelectorate kuti tarisai tatinemi tichishanda kuti tibvise maforeigner, because ndo vari kukutorirai mabasa. Now kana vapedza maelections uchatoona zvinhu zvese zvinopera. Maelections achingonopera uchangoona kuti
nyaya yekuti maforeigners yes inenge yakutaurwa but it's no longer inenge isina maleaders anenge achimhanya nayo as much as because maleaders akanga ari paya kutanga maybe last year vana Zandile Dabula they were pushing it because they knew kuti kune election next year and they were preparing kuti we want to make sure kuti we hype up people kuti we are doing something about maforeigners ndo vari kutorera mabasa because they cannot produce mabasa somewhere else so they have to find vanhu vavanopomera mhosva of which ndisu saka we have to treat this issue tiri careful saka ndangoti kana uri muSouth Africa ndibate panhamba idzi to connect to the right people wherever you are, kana uri muCape Town, kana uri muJoburg, kana uri ndinenge ndingokufacilita nevanhu vandiri kuziva kuti I trust them kuti they will link you to the right people kuti iwewo situation yako yakamira sei. Toziva situation yako yakamira sei, then toona kuti vanhu vanokubatsirawo sei. But chatiri kuda ndechekuti kana zvichiita une kamari kaonako dzoka kumusha. Kana uri single mother uchiziva kuti ndiwe wega, rather come back home. Wouya umbogara uchiona vana vako for a period of 2-3 months kusvika ma-elections ayapera. Paanongoperawo wozoona kuti kana nga mabhosi ako ngavakupe time so that you can leave, because we don't know how it is going to end, because these guys are going to stop at nothing. They don't care kuti UN ichati kudini. We remember in 2008 vakanga varipo kune vanhu vaiti xenophobia haizombowandi because tine 2010 World Cup, these people vachamira kuita xenophobia, but xenophobia yakangoitika. World Cup ikangoitika muSouth Africa. Nyaya yexenophobia it was swept under the carpet. And we're still in 2019 kwaitori neConfederations Cup. Mastadium eWorld Cup achitovakwa, but hazvina zvazvakamisa. Saka hoping kuti vachazoiswa masanctions zvichazodai. These guys, they don't care because it's politically motivated. Saka ndiri kuti kwamuri ngatiitei kuti tibude mumacommunities. Let's find ma-community leaders around kwatiri so that we can find way forward. I cannot help all of you, but I can point you to people that are around you vanokwanisa kubatsirai. Saka this is the number. I think I've displayed the number long enough. Vari kuda kubatsirwa so that tibatsirike. But imimi kana mune kwamuri kugara, try kuti kana muri a group, try kuti okay, let's say muri 10 muri mafamilies. Zvinogona tiri kupanana mazano. Muri 10 muri mafamilies, right? Imi muri varume, try kuunganidza mari motumira madzimai enyu kunoko, vokwira bhazi andika votodzoka. Imimi varume motsvaga accommodation yenyu, maybe motsvaga accommodation kuti right, kana mamuchigara say for example ndopa example kuti mamuchigara kuMamelodi muchishanda maybe kuEast Trust kana kuti kuEast Lane kana kuti kuWonderboom kana kuti kupi kwamuri kushanda. Now muri kuMamelodi ikoko, if you are 10 families anditika muri varume, madzimai ngaadzoke. Imi mochitsvaga imba kana kunana Villeria, kunana Wonder Park, kunanani kwamunoziva kuti maleafy suburb kune varungu, there is no way yekuti kungazouya vanhu vachita toitoi, right? That way muri kusevhana and muri kubatsirana, kungoonesana, because at the end of the day hazvibatsiri kuti muri kuMamelodi mobatwa seshiri dzanaiwa muri kuMamelodi. Imagine muri 20 families, apa wanga wakasungirira kamari, umwe akasungirira ka 2000, umwe akasungirira ka 5000, umwe akasungirira kamari kapi. Why don't you gather around muri 10 families moti okay, madzimai edu imi michidi pindai mumabhazi mudzokere kuZimbabwe, right? Isusu sevarume takutsvaga ka 3 bedroom kedu katinogara tichishanda tichidididi tichingomirira kuona zvakamira sei. Anditika moita mabachura muri muchiloja maybe 3 bedroom yenyu yamunenge muchibhadhira, because kana muri kuMamelodi muchibhadhira, for example maybe muchibhadhira kana kuti 1.5-2,000 per month,
muriwo uri mukadzi, right? If you then say madzimai enyu oenda kumusha, imi motora ma500 mubatanidza ma500 enyu, munokwanisa kunotsvaga place yamunokwanisa kurenda maybe for 5,000 kana kuti 2.5 kana 3,000 kunana Valeria, kunana Gezina and all these other places mototanga kutorenda. I'm giving you my examples. Kana uri muJoburg munokwanisa kutsvaga kwamunoenda kana una Randburg, kuna Rand Park Ridge, kuna kwamunongotsvaga flat ramunokwanisa kurenta. Anditi, now you are protecting yourself from any danger ichagona kuuya, because zvakutoda kutofunga zviri fast, because this is different from what you saw in 2016, what you saw in 2015, what we saw in 2008, what we saw in other years, because these guys, they are politically motivated, and you saw kuti vanhu vari involved munyaya ndevapi. So these are politics at play. I thought I needed to give you this heads up to anyone in South Africa kuti mubatsirike. Unfortunately, I can't go live ku Facebook because I wanted kuti ndikwanise kuita macalls nevanhu of which this system yandoshandisa inongo broadcaster kuani social media platform. So if you are there, please get in touch on the numbers that I've displayed or that I've posted on the Facebook. Thank you so much, and I will see you on the next broadcast. In fact, you guys are not showing up, and in Zimbabwe, I'm well and good. So to those that need help, hit me up and I will be able to connect you to the right people.